Pamsoroi ndokumbira nzeve dzenyu muchandiregerera wabereki nguva yedu ishoma tinoziva kuti tese tine shungu dzekuti tichemewo mumwe wedu zvakafanira handeti asi nekuda kwenguva tichakumbirisisai zvachose kuti tichange tichiti dimburei kuti tikwanise kufamba nepurogiramu nenguva dzatinadzo saka ndandiri kumbirawo kuti pari zvinozvi ndichakumbirai ndoda kuti ndinge ndine mutauri akamirirawo mhuri dzepano kuti ataurawo mashoko aainawo tifambire nepurogiramu yedu mberi kuti tichine rumwe rwendo saka tichakumbirisisa zvikuru kuna sekuru vanzvadzi amai vamishi kuti vatipe mashoko avainawo tifambire pamwe chete nepurogiramu yedu. Ndatenda zvikuru. Pamsuri murezi babo, pamsuri vekwamuli, pamsuri vekwadungu. Ninda mira panapa kuti nditaure. Ndakamirira handradzi yamai vamishi. Inindira handradzi yamai vamishi. Amai vamishi ndiyo handradzi yangu. Mishi anova muzukuru wedu. Watakakura naye, watakarerawo pano pamuri kwadungu. Ina handina mashoko akawanda ndekungoti mukungoona nguva ndiyo shoma yatinayo. Ndotenda vese vari panapa, mese maungana mauya tizobatsirana kuchema mishi. Tichinomuradzika ndokutendai. Vese vaisa ruoko rwavo ndokutendai. Makangoonawo kushaika kwakaita mishi. Tofunga tese takazviona, takazvinzwa mapepa, takazviverenga pasocial media. Handikwanisa kuti ndirambe ndichitsanangura kushaika kwakaita. Kwatiriwo takarasikirwa zvikuru. Nekuti mishi anga ari muzukuru wedu wataiimba naye munguva dzekuomerwa, munguva dzekufara. Mishi yaitokwanisa kutouyawo tikatomufonera kuti taita dambudziko, anga atori musikana wataitoziva kuti tinaye munguva dzekuchema, tinaye munguva dzekufamba, dzekufara, taive tinaye. Tikatowirwa nenhamo, Mishi aitouya, anga asingasarudze kuti zvaitikira kwani, zvaitikira kupi, taive tinaye. Kakawanda kumusha kwakaberekwa amai vake, Mishi taive naye nguva dzakawandisa tichibata naye basa. Asi kungoti sezvamunongozivawo kuti kana nguva yako yekufa ichinge yakwana, hazvina mhosva kuti uri papi, uri kuitei, nguva yako yekufa inongokwana. Saka inini hangu handina zvakawanda zvandingatauri. Ndongoti kuna Mishi, nguva yake inge yakwana, Mishi ngaazorore kugare. Handina hangu zvakawanda. Kurasikirwa kwamangoita mhuri yeZimbabwe ndokurasikirwa kwataita isusu takabereka Mishi. Handina hangu akawanda. Naiwayo ndinotenda zvangu. Tenda zvikuru sekuru nemashoko enyu. Nokumbirawo mutauri arinoteera ndi mai vemushakafu. Nokumbirawo nzeve. Makasununguka henyu. Akashingira ndine 15 years. Akashingira kuti mwana wangu tengesa mapirizi pamisha anozvozikanwa. Tenga vinhu ndikapfekedza napkeni flat ndikapfekedza mishawo mashitsi tisina kuti ndikwanise ndimupe. Ndakarwara.
shaenda kuchikoro dai achimupepa ndaitakensa akamira neni asi ndashewawo nguva yekuti zomupepawo mwari vaitsa kuda kwavo vatonga vasikuti vatongere asitoti mishanga ari mwana akanaka anga ari mwana anoteerera anga ari mwana kuti pamberi pangu ndingodwone vangu kuti zvinongoitawo muvabereki asi ndaizoti ndizovimba naye ndikamusura ndizoti pandiri aiteerera ndingotizorora mukugari akanditi mama ndakuenda kusouth africa ndinotarisa mwana asi ndikudzoka ndinapepa zake kuti angagadzira vana ndikulanda nobvaenda kuamerika tasara mama ndikudzoka ndakuzoenda zvachose kuzodzoka chikutorai andazoti kuenda zvachose zvokubva aenda isinei nokuti mwari ngamuvhuronzirai kana pane zvaakatadza vamuregererewo vamutambirewo posimba ndikwanisa kuchengetawo taira muzukuru wandasiro ashoko ndo ndinotenda ndichitenda zvakare nemhuri yekwamuri vanobvira havasiyawo taibatsirana pakuchengeta mwana akaendawo kwababa akaenda kwamai ane nguva yagarawo naye pano ane nguva yagara kwababa akari mwana wedu tese kusvika nanhasi ndinotenda takumbirawo shamwari Lynn auya atipo mashoko ainawo shamwari Lynn totenda Now 9 years we've been friends. What's our secret? Best friend now. Who am I gonna call a best friend now? It's just painful, really painful because Nadina Imani I want to show a taxi in Tafa. I still can't believe it. But now what you show Faba Shakanaka. Bakuri Koko, we love you, Shaka Vivanu. But we say my Farira, Timothy, we love you, we still love you, even when you're gone, we still love you. That's it. That's good. hanzi takakura tese kubva 0 grade munhenga akanaka aibatsira zvese munhamo nematambudziko asi chatungoda kutenda kuna vanhu vese vari panapa vese da kutenda kune vese vaizochema nesu vese vakatibatsira vese vakaisa ruoko kuda kutenda kutenda futi hama dzekwamuni kutenda nekubatana kwatazoita kuzora nesi kuti mwana azorore ichocho athenido chinhu chekurusa chekupedzisira ndafara Michelle auya panapa achemwa newe yaifara nayo ndozvanga ari so ngasazokusamisei kune vanhu sunungukai mucheme newe yamuri kuda kumuchema nayo nguva shoma shoma yatinayo yakakosha ngatiparadzane nayo mune zvakanaka zvisina noise mukati ndakumbira zvavo tenda zvikuru baba rakatenderera isu venyama tichironga kuronga kwedu kusina maturo asi kune nyimi baba ndinokuziya kunoendeka ndiko kunasi kwatamira navo baba ndaikumbira kunyaradzwa kunotyisa kunobva kwamuri zvikuru kumhuri mbiri idzo dzisashayikirwa nemwana baba ndinoisa Yolanda mukati memaoko enyu samasimba baba mwana wake baba imi ndimi makataura kuti mai vachachema mwana wavo ndizvozvo baba ngaacheme aine tariro baba nyasha dzinobva kwamuri samasimba kunyaradzwa kunobva kwamuri baba ndikwandinochemera nguva ino baba
tifambe murunyararo baba kuenda kunopedzisa basa ramakavamba muzita nemuropa rajesu kristu. Baba ndinokutendai nokuti muri Mwari, uvepo hwenyu ndauona huri pano izvozvi, ndaufila baba kuti muri pano. Fambai nesu murunyararo tipedze basa remwana wedu muzita nemuropa rajesu kristu tenzi wedu. Amen. Yatinamate. Ndokumbirawo nzeve dzenyu vachine nguva